Okay, and our fourth sentence here we have nokudaro Mwari vakatumira hweva pasi kuti azova mukadzi wake. So let's get into learning how to pronounce that using the pendular method again. Ke, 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 ke. Then the next one is wa, ke, ke. Zi, ke, ke. Kadzi wake. Kadzi wake. Kadzi wake. Ve, mukadzi wake. Mukadzi wake. Zove, mukadzi wake. Mukadzi wake. Azove mukadzi wake. Ti azove mukadzi wake. Kuti azove mukadzi wake. Si kuti azove mukadzi wake. Pasi kuti azove mukadzi wake. Then we get into va pasi kuti azove mukadzi wake. Then the next one, weva kuti azove mukadzi wake. Then the next one we have here is ra weva kuti azove mukadzi wake. Then we have mira weva pasi kuti azove mukadzi wake. Then the next one we have is tumira weva pasi kuti azove mukadzi wake. Katumira weva kuti azove mukadzi wake. Vakatumira weva pasi kuti azove mukadzi wake. Vakatumira weva pasi kuti azove mukadzi wake. Mwari vakatumira weva pasi kuti azove mukadzi wake. Mwari vakatumira weva pasi kuti azove mukadzi wake. Daro Mwari vakatumira weva pasi kuti azove mukadzi wake. Kudaro Mwari vakatumira weva pasi kuti azove mukadzi wake. Nokudaro Mwari vakatumira weva pasi kuti azove mukadzi wake. Thank you guys for watching that. That will be the end of our fourth sentence.